Pane vamwe vatomira vari panze vakapinda. Musabate mahandles, batai pasi maside kana muchikwanisa pasi. Mumwe ngauya abate kuside uko nechepapa. Yeah, mahandles I trust. Vamwe ngabatsire nechepapa. Sotango inini. Yeah. Mari ngaibude. Mukanya. Mukanya. Anzi shoma. Ngoma ndikumbira kuti mubatiro wamwe ava nechepapa wani ngamanya abata papa. Ana rukuchi. Musoro uri kumberi. Uri kubuka. Murechoni. Yeah, gari daki. One ngapinde futi muchingoro abatsira na driver. One mwe ngapinde mutrailer. Mwe ngapinde futi mutrailer. Right. Isai, where's the blanket? Blanket. Ian, seriously? What is my level? Chawanda. Iyo ipise isai blanket. Mose support yako Zimbabwe. Yo ichengetedze but blanket isai. Leadership. What do you say? Farai. Machi? Oh, all right. Tip in there. Yeah, I think everyone is aware of the situation. Sakatisanya nyo tourists, varikuzviziva. Varikutaura nyaya yemagloves, varikuzviziva. People are aware. Pachona. Yeah, I think they are aware of the health condition and the health precautions. Let's just be patient now.
everyone knows about this disease. I think haisisiringo yekuramba chinyanyonetsekana kuti why they will go kumba panapa pane mafacilities ekuti vachawasha maoko avo vachaita zvese. The committee has organized everything. It seems there are things on the ground. It's really organized. Kune So I think that's all for today, my diaries. Thank you very much. My diary kwakango muri kwakasiyana siyana. My diaries ari muno South Africa, vari kuZimbabwe, UK, Canada, Malawi, Zambia. Tamba muchingotsegerana tongoramba tichingonamata. As I mentioned to you earlier, no one is safe in this world. Even myself, I've also tried to make sure kuti ndizvichengetedzewo and so on. But upenyu hwemunhu mumaoko maMwari. But thank you very much. Vakakumbira kuti vamunetsi batsirewo family. Whenever I'm being called to assist, ndinomhanya ndobatsira. Munhu ndiri kuCape Town, but vanhu vakatokumbira kuti please, this is a special case. It needs your presence to be involved. Saka I believe kuti zvafamba mune zvakanaka. We are repatriating this body today. It's going to Zimbabwe direct. Ngatimbosiyana nekubvunza zvisina basa, please. Nongokumbirawo. Let's just be patient with each other. Ndokumbirawo. Isusu tiri kungoita coverage yefuneral because kune hama dzemufi dzisingakwanise kuatenda vari kuZimbabwe nevari kune dzimwe nzvimbo. We told them to join SIS MELLY's diary so that they can follow the proceedings. Zvimwe zvamaakutsvaga izvi zvika, I don't think it's necessary. Chinangwa chachina ndechekuti timbochema vafirwa. Let's pray for them and it. Yeah.